Ndinokwasai nemufaro. Ndinonzi zvangu. Nhasi ndiri kutarisa tsumo inonzi Ndamba kuudzwa. Yakaonekwa nemubhonje pamhanza. Saka ndichapa mufananidzo kana kutaura kanyaya yokuti vanhu vanyatsojekerwa nezvinoreva tsumo iyi. Tsumo dzakakosha. Mutauro wedu. Vakuru vedu vekare vainyanyodzishandisa mukutaura. Kutaura kune chibhende asi kwakazara nedzidziso, yambiro, kutsiura, zvinobatsira pamagariro edu. Saka tikatarisa nyika dzese dziri pasi pano, nyika imwe neimwe ine marudzi ayo, nyika imwe neimwe ine mutauro wavo wavanochengetedza. Saka hazvibatsire kuti isu torasa mutauro wedu, asi vamwe vanhu vane mitauro, tichidzidzira mitauro yevamwe vanhu. Ndosaka ndichanyanyofarira kuita mavhidhiyo aya kuitira kuti tiyeuchidzane nekudzidzisawo vana vadiki. Tinoziva kuti vamwe vana vakazvarwa kunze kweZimbabwe, saka vari kunze ikoko havawane mukana wokuziva Shona, kana kuti vamwe havatombogoni kana kutaura Shona, vamwe vanogona havo. Asi ndo chimwe chikonzero ndiri kutsanangura dzimwe tsumo dzakawanda, ndiri kutsanangura nechirungu kuitira kuti vese vasinganzwe Shona nevese vanonzwa tizviite tipfuurire mberi nechinangwa chekuchengetedza mutauro wedu. Ndisati ndapfuurira mberi kutsanangura zvinoreva tsumo iyi Ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje pamhanza, ndati chimboyeuchidza kune vava vasati vaita subscribe kuti vedu subscribe ndo zvinondibatsira kuti ndirambe ndichikreata mavhidhiyo aya. Thank you very much. Saka nau ndaakukunhinikira kumhondoro kwaNeuso kwaigara vakomana vaviri, Tim naJames. Dzaiva nhini chaidzo kusateerera. Semajaya akanga ava kuyaruka kudai, James ndiye ainyanyoomesa musoro nekuda kwemisikanzwa. Aigara kuburana nevamwe kuchikoro vogorwa nekumburudzana, vamwe vari pakati pekudzidza. Pedzozvo aizotizira kunohwanda mumazvikwenzi kuri kutya mudzidzisi kuti aizoti chiinazvo. Uyuwo Tim akanga oita zvevasikana, achitiza chikoro, achinofara zvake nevasikana. Hapano pakunyora mibvunzo yeO'level, hapana yakapasa kana 1 subject. Inga vakuru vakareva chokwadi kuti ndokurumwa nechokuchera chaiko.